Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Midlands Province, Senator Mavina, other honorable ministers who are present, Mazimambo yedu, varipano, nokutambira vyendokuremekezai. The Priesthood Council of the African Apostolic Church. Chairman of the Board of Trustees, Bishop Tafa, and board members. Secretary General, Bishop Zuru, my Bishop Mose, my Reverend VAAPOSTORA, the African Apostolic. As well as Pandiri izuva randichatadza kukangama upenyu hwangu hwose. Ndonzwa kuti maungana kuti muite Holy Communion. Nondoka ndau yavo. Handina kungoziva kuti vanhu vakawanda kudai vanogara nevasinaona. Izvi zvinoratidza kuti muri yaMwari. Mwari ndorugare. Asi Mwari akagorera vanhu vake matumhavo. Kwazoti vamwe mabindoga ndokubva kuti vakagoverwa vachiya kunekekweidzazvo. Mwari ndokupinduka ndokutamba nehondo. Mwanakomana waMwari Christ arikufundisa muna Mark 16 verse 15. Mark 16 verse 15. Wezerayo kunamata, wezerayo kunamata, wezerayo
Kana mai wana ndengere. Marko 16 verse 15. Musoro shoko kunga pa Jesu nekuzviratidza kwake. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Ndatenda. Mame makereke hana Afrika. Hana makereke. Kristana kufundisa para kuingai munyika yose mukaridza kweupenyu. Ndozvanoreva. Saka ndotarirapo pandanoenda kuti Afrika hamuna kuzvigarira kuti munova vakristero veZimbabwe asi vakristero veAfrica. Naizvozvo ndanzwa paraka vatungamiri vachitaura kuti pano patiri tine vamwe vabva Botswana, vabva South Africa, vabva Malawi, Mozambique, Zambia, Namibia, Angola, DRC, Kenya. Ndopa mambuka. Very fun. Ndinotendai iruvaezi abva kunze kweZimbabwe semutungamiri wenyika ino. Ndinoziva kuti matandirwa kare nearo umwe wenyika ino vakutandirai. Taungana kudai mabuya kuti muwane chirayiro chakanzi naiye mwanakomana akafira zvakazozvirikirarane ndichinge ndaenda ndichakusiyirai mweya chione kuti mundiyeuke mabasa angu andaita mugondiyeuka zvakare muchivetora chingwa ichi newaini iyi ndomuviri wangu ndoropa rangu ndozvamakunanira pano. Iyo nhaka yatakasimbwa naKristu. Verenga Ephesians 1 verse 17-18. Ndinobva kwamuri. Ephesians 1 verse 17-18. VaEfeso 1 verse 17. Kuti Mwari waishe wedu Jesu Kristu, Baba wakubwinya kukuru, akupei mweya wokuchenjera nowakuzarurirwa pakumuziva. Mavenekerwa meso omwoyo wenyu kuti muzive kuti kudana kwake kune tariro yei nepfuma yokubwinya kwenhaka yake pakati pavatsvene. Haleluya! Iyo shoko rarakuti shoko raMwari ranodzidziswa ibenyu. Harina mubvumo. Rinenge riripo narini nokuti ishoko raMwari mupenyu.
Ndinotenda kuti ndakokwa nevatungamiri vekereke ino. Hongu ndakambosangana navo kuzinopa nguo. Nditonga uni. Pandauya kuno vanditonga usakabadzira. Chechi ino yokwamazva inozikanwa kubva payakatanga kuti ikereke yezvokwadi, ikereke inochengetedza nhaka neifa ratema. Mutongi umwe neumwe pamusoro penyika, hongu shoko rinoti iro vatongi vanosarurwa naMwari, asi kana wasanzwa naMwari ukasara umwari hauna utongi hwaMwari. Saka vachiBishop Paul Maja kubva pakutanga vakatsigira kusungunuka kwevatema. Havana kutsigira kudzwanyirirwa kwevatema, nokuti iye pakati Jehovha anoti kumatunhu nematunhu amunenge mugere ndichakudaro mambo ndiko kuva vaprofita venyika. Saka naizvozvo tikapiwa vaPaul Maja. Ndinoda kuti munenge Jeremiah Jeremiah 9 verse 11. Nyika inovakwa nevenye vayo. Venye vayo havakwanisi kuvaka nyika yokwavo kana vachibva. Vanomoivaka kana vanorugare vachiwirirana vakabatana. Kereke inoparidza kubatana nokuwirirana nokudanana. Saka ndiri pano nekuti munoparidza kuwirirana, munoparidza kudanana, ndozvinodiwa naJehovha. Iye pachake Jehovha anoti uchiri kunumbura mai vako ndakamuziva nezita rako, nemabasa chete ndakamugorera ndakaziva. Mwari anoti iwe njira yachafamba ndinoziva, asi haungazivi njira yandakakamara. Naizvozvo Mwari haarongeri nyika kuti itambure ave inongera kuti
zikudirire. Izi Jeremiah 29 verse 11 inokura nokuti ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro penyu, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndangariro dzorugare, dzisati dziri dzezvakaipa, kuti ndikupai mugumo une tariro. Muchadana kwandiri, muchandonyengetera kwandiri, neni ndichakunzwai. Hallelujah. Anzi, ndinokurongera zvakanaka, handisina kukurongera zvakanaka nezvakaipa. Zvinobasa kutungamiri wanyika, kugara vakaungana vanotenda Jehovha, vanorongera zvakanaka, kuoneka kuti ikoko kusvika kunorongera zvakaipa. Saka ndau yapa. Pandakakurirwa kuya kuno, ndina minista wangu wechidzimai anonzi zvino vanzwa kuwandizi vanzwa kuti vatungamiri vekereke vanoda kuti president vauye kuno. Vatakangobuda mukabineti president emainda kati kune sangano ropamwayo nadaiwani wopamwayo vanopinani vanoziva kuti nyika inotungamiri shoko ravo touya negara neronga. Sezvinei ndaisingazivi kuti rugwaro rwekuakokokuoka kuno ndikazana vasikati amsori ndakoka neronga saka ndaapinda. Handina kungoona inino zvodaire kumudzi kutoko ndichiona vanhu vakawanda ndikagakweti vanondengerawo imukudaavo ndokuona kwavanga vakaita imusi zvino nhasi ndaona andisati ndambona zvakadai. Handisati ndambona zvakadai. Zvombari musaziva zviro ndainogara muchingouya ndataura shoko rokuti nyika inovakwa neverai. Saka imwi sekereke munodzidzisa tsika kumhuri dzakanaka kuti vanhu vave netsika dzakanaka, vanhu vawirane, vanhu vabatane. Isu kunyika katoti nyika inovakwa neverai tinenge tichiti isu tisaita kwedzimwenyika kunochema tinoseka. Kana toda kudya kune zvinhu zvitakuzoriwa kunodiwa munhu kunodiwa huku vakagara kondoigomo vanonesa mvura irai torima todya tovaka madhamu tovaka zvikoro tovaka maklinika todya. Jerusalem
ndaputwa toyakabata chitinda pamusoro pechinhu chitinda ive pamusoro pemwe havana kumbotimaveosorababwe kana zvitinda vamunozvinozinda zinokusira asi stone upon stone, brick upon brick. Nalo zako hawaikiri wote Mungu. Hawani Mungu hivi. Unataka kuona vile no tendai. Vile ndio fanya tuona kuti watu manzu muno vari pano. Mambo mazi dama kudaya kuno kubodo wewe moyo wose niko nisiko Tabernacle tichita tisingani tesetiriva zipamusoro penyika tinezwa takapimiro kuenda kunyika tisina magumo asi iye Jesu Kristu mwana wamwari akasiya shoko ndinokusiya vakagara chikurayirai ndivava vaprista vafudzi vehwana dzaJehovha kutiudza nzira netsika namagaro kuti mangwana tiwane upenyu husina mgumo. Hono isu tiriyo nyika rimai kazari magara kukokazara magara asi kuyakaka ndezvapaingayanika kana tune ugatsira upenyu hwokusura kutenga touya kukereka kana tinosa rwakadai Mwari anotipa kuti mudirire tiri varanda vake tinofanira kuvaka nyika kwedu tichitenda chipinda kuna Mwari. Nehemiah 2 verse 10. Nehemiah 2 verse 10. Ipapo ndakavapindura ndikati kwavari, Mwari wokudenga uchatifambisa zvakanaka. Saka isu varanda vake tichasimuka nokuvacha, asi imi hamune ugove kana simba kana chirangaridzo paJerusarema. Haleluya! Kereke inosungiwa kuparidza nokudzidzisa boys and girls, vakomana vasikana vachatora utungamiri hwenyika yedu, utungamiri hwekereke mangwana kutamari. Naizvozvo ndorangarira kuti kereke ino yapamhaka
Munoona basa izvozvo musasiya kwehenyu vakomana navasikana varayirei kuti Jehovha ari kumusoro kudenga anoda vana vanoziva, vanoda baba naamai, vanoziva kuti nyika ina vakuru, vanoziva kuti kusoro uku kuna Mwari ariko narini narini. Vovaudza kuti hongu zuva raunoda tirikuda kuchiroka uchasvika musi wokuti hauoni tichida kana chiroka. Hakuti vavhurisira ritochoka. Munyika medu zvinenge tichikumbira kuti pandinenge ndichitaura kunyika vamwe navamwe pavari hapana anonzi ari kuita basa risina maturo. Chero basa ramunenge muchiita rakakosha. Ndakati zuva rechishanu sevhiki rokutanga umwe umwe noumwe nyika yose dzaitwa here painogara. Shoko rinoti utsvene hauri pane tsvina. Ndodo pakachena. Haleluya. Pakachena. Chiregai nditauro zvopangu zvokunyika. Asi zvakataurwa naBaba. Kune nguva kuti tinosangana zedu munyika, nguva yokuvhota. Ndakapa musuwo. Musangano unobva kuvanhu, musangano unoregwa nevakuru venyika, musangano unoregwa nevarume. Musangano uyoyo ndo musangano wandinopinamira. Archbishop Paul Mwaja, baba wedu vanokuudzai kuti kana nguva yasvika musangano wakanzi naJehovha navaJehovha ondo kuti usina murema zvamiri ndo musangano unotonge nyika, ndo unomira nawo. Ndini ndinogadza madzimambo. Vana veIsraeri vagara vachitungamidza naJehovha pachakenezi. Vakati Mwari kazikoma mumarudzi ana madzimambo sei? Tinewo mambo wedu ndobva vapiwa mambo wavo. Ndopakatenga umambo vaizvapiwa umambo. Asi nguva yakazopiwa umambo kaSoromoni
Mwari akati Solomoni, unoda chii kupe pakumamirira vanhu vaIsraeri vakatora jere azere nakupa asi zvino Solomoni agadza akabva payachifamba achiita kukaina Mwari zvandakatama dzoka ndakumaumamo Solomoni asi atonge woga tonga nedzimba 12 kutonga navo mukutonga vanhavo saka mutiona muda hapana ndonarume vakuisira mabhishopu vanotongavakabata ndoda kupedzisira muchiti ndafara. I want to explain to Archbishop Paul Martha and the leadership of the church for inviting me to be part of this important service. The Priesthood Council and the entire African Apostolic Church must carry on being exemplary examples of Christ. I urge you to continue walking in love and in unity as Christians. It is Christians who have another kana vanhu vachisamba murugaro nokubatana, because this is the command, ndiyo command yaMwari inowanikwa muPsalms 13 verse 1. Psalms 113 verse 1. Mapisarema 133 verse 1. Sharirai kunaka kwazo nokufadza kwazo kana hama dzichigara pamwechete norugare. Zvakafanana namafuta anokosha ari pamusoro anoerera pandebvu, idzo ndebvu dzaAroni. Anoburukira kusvikira pamupendero yenguo dzake. Madzona ngozi zviri mubhaibheri vakafunga zvakabva kuna Mwari. President of our beloved country, ndokubira minamato yenyu kuti nyika yedu irambe inogare, nyika yedu irambe yakabatana, nyika yedu ive nemaguta. Zvose izvi tinokumbira kuti vekereke mutinamatire. Ndokumbirazve kuti international visas zenu, our visas from abroad, who have visited our country,
When you go back to your countries, tell the world that Zimbabwe is open for business. Open for business, including Christianity. We are open. Under my leadership and my watch, the church shall preach free without business. Nemashoko mashomanene iwana tine mutemo yenyika yokufamba. Zvino nguva zvayaita izvi iyo zvaigona ndaiswera nemunzwa mhaidzo dzenyu muchinakisa, asi ndangagara kugwada aiwa ndiwo Kristu hatimasiya. Saka ndinotenda ndinogara ndakwanisa kuita zvose zvosiona umwe noumwe ari kudenga. Ndinotenda. Ndau yakuno semukuru wenyika handiti ndaziva kuti mune mhuri dzakawanda. Ivo handakuziva kuti nasinaaaaaa ndatoshoya zvese ndaudza 30 times zouzi kuti ndichatogona kandinazvina. Saka ndiyegere ndashoda netime ndichaziva kuti kwakawandiwa ndoonawo zvokuita. Haleluya! Maita gara enyumasi Maafrika yetu ruregerera mbali kanguva ile regai nditaidze muprezida Bishop God Edward Mwanja auya kuno kunde